chikuruko kechitirikanya sekuzikanwa kuti akadiba zvekuti ana Peter nana Johana anyatse kuparidze zvekuti Jesu akafa akamuka akakunde rufu masajusis akanga asingazvifariri ba ainyatso kuda pachena kuti suzo we are against that but changa chakundivhiringidza mai tirikuona vashumiri vamwarao nepurisa guru riya vanoswera pachechi vameenda kurumuko vari kumbobata napapi namasajusis uri kumbobata napapi tikagona ende kunge takagara muimba yamwari kudai but pane timu ravashumiri vamwari wai vasingadi zvakanaka zvamwari vanobata nemasajusis ari kunze ende akabata nekukurongera uri muchechi unokwara mambobata nemasajusis zipapi Ini mau